Mateo chitsauko chegumi netsere. Kuzvininipisa. Nenguva iyo wadzidzi wakauya kuna Jesu wakati, mukuru ndianiko muushe wokudenga? Akadana mwana muduku ndokumisa pakati pavo akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana musingashanduki mukaita savana vaduku, hamungatongopindi muushe wokudenga. Naizvozvo ani nani anozvidukupisa somwana uyu muduku ndiye mukuru muushe wokudenga. Uye ani nani anogamuchira mwana muduku mumwe chete akadai nezita rangu anondigamuchira ini. Kugumburisa vamwe. Asi ani nani anogumburisa mumwe chete wavaduku ava vanotenda kwandiri, zviri nane kwaari kuti guyo guru risungirirwe mumutsipa wake anyure mugungwa rakadzika. Nyika ichaona nhamo zvaine zvigumburiso, nekuti zvigumburiso zvinofanira kuuya hazvo. Asi munhu achaone nhamo anouya nechigumburiso. Kana ruoko rwako nyange rutsoka ruchikugumburisa, urugure, ugorurasira kure newe. Zviri nane kuti upinde muupenyu uri chirema, nyange uchikamhina pakukandwa mumwoto usingagumi, una maoko maviri kana tsoka mbiri. Kana ziso rako richikugumburisa, uribvise, ugorirasira kure newe. Zviri nane kuti upinde muupenyu une ziso rimwe pakukandwa mugehena romwoto una meso maviri. Chenjerai kuti murege kuzvidza mumwe wavaduku ava. Nekuti ndinoti kwamuri, kudenga vatumwa vavo misi yose vanosiona chiso chaBaba vangu vari kudenga. Nekuti Mwanakomana weMunhu wakauya kuzoponesa chakarasika. Gwai rakarasika. Munofungeiko? Kana munhu ana makwai ane 100, rimwe rawo rikarasika, haangasiyi 90 akaenda kumakomo kundotsvaga rakarasika here? Kana ariwana zvirokwazvo, ndinoti kwamuri, anorifarira kupfuura 90 asakarasika. Nokudaro hakusi kuda kwaBaba wenyu vari kudenga kuti mumwe wavaduku ava aparare. Chatinofanira kuitira vanotitadzira. Kana hama yako yakutadzira, enda undomuudza mhosva yake muri moga iwe naiye. Kana akakuteerera, wadzora hama yako. Asi kana asinganzwi, enda nomumwe kana navairi newewo, kuti mashoko ese asimbiswe nemiromo yazvapupu 2 kana 3. Kana asingavateereri, uudze dare. Kana asingateereriwo dare, ngaachiita semuhedheni nemuFarisi kwauri. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, zvose zvamunosunga panyika zvichasungwa kudenga, nezvose zvamunosunungura panyika zvichasunungurwa kudenga. Kunamata pamwe chete. Ndinotizve kwamuri, kana vaviri wenyu vakatenderana panyika pamusoro pechimwe chinhu chavanokumbira, vachachiitirwa naBaba vangu vari kudenga. Nekuti paya pakaungana 2 kana 3 muzita rangu, ndiripo pakati pavo. Kuregererana. Mufananidzo womuranda wakanga asina tsitsi. Zvino Petro akauya akati kwaari, Ishe, hama yangu inganditadzire kanganiko ndichiiregerera? Runosvika runomwe here? Jesu akati kwaari, handiti kwauri runosvika runomwe chikwete, asi runosvika 80 anoverengwa runomwe. Saka ushe hwokudenga hungafananidzwe nomumwe mambo akanga achida kugadzirira mungava navaranda wake. Zvino akati achitanga kugadzira,
Mumwe wakaiswa kwaari akanga ane chikwereti naye chamatarenda ane zviuru 10. Asi wakati achishayiwa chaangaripe nacho, ishe wake akarayira kuti atengeswe, iye nemukadzi navana nezvose zvaakanga anazvo, kuti chikwereti chigoripwa. Zvino muranda akawira pasi akamunyengetera akati, Ishe, iwai nemwoyo murefu neni, ndigozokuripirai henyu zvose. Ishe wemuranda uyo akamunzwira tsitsi, akamusunungura, akamuregerera chikwereti. Asi muranda uyo wakati achibuda, akawana mumwe muranda waishanda pamwe chete naye. Akanga ane chikwereti kwaari chamadhenari ane 100. Akamubata akamudzipa akati, ripa chikwereti changu. Zvino muranda uyo waaishanda pamwe chete naye akawira pasi akamunyengetera zvikuru akati, iwe hako nemwoyo murefu neni ndigozokuripira. Asi iye akaramba akandomisa mujeri kuti agaremo kusvikira azoripa chikwereti. Zvino vamwe varanda waishanda pamwe chete naye wakati vachiona zvaitika, wakarwadziwa mwoyo kwazvo, wakandoudza ishe wavo zvose zvaitika. Zvino ishe wake wakamudana akati kwaari, iwe muranda wakaipa, ndakakuregerera chikwereti chose chiya nekuti wakanga waninyengetera. Ko iwe hausaifanira kunzwira mumwe muranda tsitsi anoshanda pamwe chete newe here, seni ndakakunzwira tsitsi? Zvino ishe wake wakatsamwa akamuisa kuvarwadzisi kusvikira azoripa chikwereti chake chose. Baba vangu vari kudenga vachakuitira nyiwo saizvozvo, kana mumwe nemumwe asingaregereri hama yake nemwoyo wose.